What's good YouTube? It's a boy pesa asko dira Madiamana mona kazvibokana ka ndokafara singede boss. Every time bandita makuangu esene ndiri panapa here. But ndo futi pakato ndiro copyright na tight panapa, but yeah. You know me, inine goa, understand goa, but if it's the first time, please like, comment, share, subscribe to my channel for more and more content. I'm saying. So guys, another zoga ninya nagiza ninya father. Ninya yangeka miro na vanhu vakawanda. You guys mamchi suspect, guys mamchi assume, mamchi fungira kuti those rukuitika kana kuti muri kuita sei. Vamwe vane maziso vamwe dzimwe chembere dzine maziso anoona nhumbu ine 2 weeks. But havagoni kuwedzera brightness pafoni pawangu watozviona. But if it's the first time, please like, comment, share, subscribe to my channel for more and more content. So guys, ndasatadzoka nenyaya yanga ichitrenda, nenyaya yanga ichinesa vanhu vakawanda, nenyaya yanga idozikanwa vanhu vakawanda, nyaya yaDN Lolo. So finally DN Lolo vazo-uploada ma-pictures. I know you guys mamusiri paiuya DN Lolo live, Lola isabutsa dumbu, paivaita ma-videos, Lola isabutsa dumbu, paiungoita this and that, Lola aiwanza dumbu rake because aisada kuti dumbu rake tese ruoneke maisa. So nhasi vazoita an announcement, atingati an official announcement nyana uro what, but nhasi vazochi-expose dumbu ravo. Nhasi kuti if not mistaken va-engage, ini ndiri kuita goa, but makuwa ari kuti va-engage zvakare. So congratulations to DN Lolo neku-engage, congratulations to DN Lolo nekutiradza zvakare kuti kwane muzukuru wedu takutotsvaga mazita, takutotomhanya kunonzi kuchiku Mr Price kids ndizvo, nekupepu kunotsvaga tunhumbi twemwana maiziya. But here guys, zvinofadza kuona magedhesi achirorana, magedhesi achitase achipanana nhumbu, achitase zvinofadza maiziya, zvinotipawo shungu maiziya. So I hope guys have enjoyed the video. If you have enjoyed the video, please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel for more and more content maiziya. Because nicharama chikupe ma-updates, nicharama chikudzai zvinhu zvaka indoisika makuhwa, indiro makuhwa, nditozikanwa kuti uyu murume anoita makuhwa maiziya. So yeah guys, ndikubva kubasa. So it's very late as you can see there. Very late. And I'm risking for you guys. I'm holding my phone here in the street. Kuenda kabirwa ndoko kudzema makuhwa niye kuti ndiri makuhwa. But yeah, I know guys can subscribe my channel. There's what more appreciate nekusubscribe, nekulike, nekupenda, nekushare. Spread this news before mangwana. In fact, please, if you have the video, let's get to 1,000 views within 24 hours, obvious, and thumbs up, 100 likes. So I bet guys, thank you for watching the video. If you just like, comment, share, subscribe to the channel for more and more content. I love you guys. Thank you for 2,300 subscribers. This one, yeah, 2,300 subscribers. Masimbi samana makanyanya makapenga. I love you. Let me kiss you. Peace out.